kuzoti mama mwenye after because nezoti masenza wakangwalisa ndozotwa yenu pandakatanga kutanga protection nenge utwa wakuda zvemwana notida zvimwana rakadambuka mistake inini nekuziya kwangu kwemurume kunyazoziva kuti handina kuisa uno wangu mukati saka iwewe une doubt. I'm 100% doubt. Zvanaka rais pamusoro pekuti akafa mwana wangu pamuviri ndikazotuma dogo varina vane hanzvadzi yangu vakaenda kumba kwake vakanomushaya vakazi mwana baba vari mumutone vakazoenda vakamuteerera kwaaenda kumahirozi ndokuvazinotaura naiko saka zvakaizotaura navo zvakazotaura nanagugu vangu nasisi vangu ndofunga vanokwanisa kuzvitsinhira kubva mudzidzisa vangu kuti vari mumunda nemashoko vako vapindura iko vanhu vakatumwa vanodzoka vopa ripoti kumunhu avatumwa handiti makaona so muri kupa statement mudaro yecomplain yakazoita kuti muuye kudaro kuzomanara kureva kuti kana mashoko amakanga matuma vatete nasisi kana kuti ndiani handiti makanga matoudzwa zvikakubatai batai ndokuzochisumuka kure kudaro musasiye pamunoti nokuti vari muno vakazotsanangurai chamauya kuzomanara kudaro kudare rinoiri handiti mapedza avo kana vachizowana mavo mavanopinda havapinde vachipa statement mudaro statement inopuhwa necomplainant one handiti hamusi vacomplainant mese ka zvinzwisa zvandikutaura kana mapedza statement yenyu yakadaro zvatopera takutopinda mukati menyaya vana tete kana pasvika pavo handiti munovaona vachingopinda kudai nadzo nyaya dzake mamapedza here andakavatuma vakadzoka vakaona chinhu zvachinzi mukomana ari kuramba asi chaakakwanisa kutakura bhegi ranga raenda musikana uchakwanisa kutakura nemotikari yake asi musikana akaramba kuti apinde motikari aende naye tozovadzoka nemwana wangu bhegi akatakura akaenda naro kumba kwake bhegi remunhu ari kuramba hongu ndo akaenda naro kumba hongu zvino zvaakabvuma kutakura ndokwanisa kutakura bhegi kuti munhu mwana yanonzani Ellen Mapipi so ari kutaurwa nyaya kusaya mwanga aturudzika kuti nyaya yake yakamira sei musikana ari kutaurwa uyo anomuziva here zvikutaurwa zvachona ari kuzviziva here tonzwa nyaya iri kunetsera pano musikana muziva ndinomuziva ndaifambidana naye asi nyaya yenhungu yandirwa zvebhegi ravataura kuti ndakataura bhegi vakatokuta kuti zvekuti vaita muramwira vakaita zvekutondiramwira bhegi vaita zvekundiramwira ndatosikondidadii ambigarise munda machipi ndivo vaita zvekundikandira saka tonoti vanhu makuru handikangotega kanona makuru vakati ndipei kamuoti vaingoda kutiza kozi ndaitaura ndiri mumota ndagara pasiti ivo vaitaura vari panze vachinditi buruka titi kuma12 unogana vakwanisa kuburuka kutati kuti mangwana mazouya zvakanaka achaingwa tora munhu wako ndakutobudisa munhu wako takutokupa so zvauri kuramba chiya chandiri kuramba ndechekuti musikana ari kuti ndine nhumbu ine 3 months of which nhumbu yaari kuti ndine nhumbu ine 3 months takatenga pregnant test muna first week ya December ndakatesta asati aenda kuSouth patona asina nhumbu now aenda kuSouth adzoka kutaura kuti ndine 3 months handisingazivi kuti pregnant test inobata
inoona kuti mhai murupa panguva yakasika. Isusu hedu hatisona chiremba. Ndochekutanga. Mukadzi makatesta kuti ane mimba munani. First week ya December pakaenda So December. Andika nhasi uno tiri munani. Juni rapera nhasi 31. But nyaya yekuti ndine mimba yakanga yataurika kumashure amene 2-3 weeks ago. Anditi ine 3 months. 3 months. Iwe mukadzi wangu uchidanana naye kuBahrain. Nani should be 7 to 8 months. 7 to 8 months. 3 months hadziwaniki iri mu8 months. Dzinowanika. So pauri kuramba iwo ndepekuti makaenda muna December. Handitika? Ndo pamakanotestisa. Akatestwa nenyanzvi here kana kuti akazvitesta ega kana kuti akadii? Akanocheka presentation patest pawashinga. Akati handina chunhu. Yanga yakatobuda kuti hapana pakaonekwa naye. Ndobva azoenda kuSouth Africa. Ndobva ari kuzonoti ndine mimba ine 3 months. Saka iwo pfungwa dzako dziri kuti zvichida kuSouth Africa kwaakaenda ikoko. South Africa akaenda rini? Akaenda first week ya December. First week ya December. 3 months hadzipo. Ndozvatungedza utsanangura. Dziripo ere 3 months kubva muna December kusvika nhasi? Hadzipo. Right. Asi kana tiudzei. I'm sorry. Ndakaenda kuSouth Africa musi wa October. Nyaya yenhukutanga taitaura I think 1 week. Because ndakada nemusi wa8 October messages nditonawo achikuti mamwe morning after because it was hot maspems angu akanga arisa ndozotwa nemi. Saka nyaya yekuzodzoka pandakaita ndakadzoka musi wa 24 December pandakadzoka ndakashada tatanga kupambira nyaya dzacho. South Africa ndakasvika musi wa 13 October pandakatoenda kuSouth Africa pandisiri sure pregnant test result ndakatenga one line raioneka then rimwe line ranga rifeint risinganimukoni. Kusei musina kutora pfungwa yekuti endei kuchipatara? Airamba iye aitanza namusi. Chaidiwa kana ndechekuti wokupruvha kuti une nhumbu. Wakadii kuti regai ndiende kuchipatara kunyanzvi. Because isusu tese tichishandisa zvinhu zvezvi ungwari bedzi but chinhu chinoda kanyanzvi varidzwa zvona. So 31 ndopamaitaurana nenhau iyi. 31 October ndopandakasungana kuenda kuSouth Africa pandakatombomudza kumashure ndisati ndaenda. Kuvana sisi vakatozozimanda kuSouth Africa. Chandiri kubvunza ndechekuti iwewe unepo wakaenda here uchienda kuna Sisi kuti Nasisi mukomana wangu uyu akuda kunzvenga ndovanzi dzoka imesi akati block pafoni paWhatsApp. Shure sisi vangu vatanga kutaura nenyaya. So ari kuti 31 December ndo pazviri kuita. Iwewe nhaiwe shamwari musikana uyu wakarara naye mumwedzi upi? Musikana wandairara naye kubva ndachishandisa protection. Pandakatanga kushandisa protection nyange wechwa November. Wakuda zvemwana? Not kuda zvemwana. Rakadambuka by mistake. Ndina ava vanhu tangoramba ndakuendera mberi. Manakirana manje. Ndakatongogara 5 months chirera chisina protection. So zvamakinga muchirara musina protection handiti kutaura zvokuti protection kureva kuti pese pamakanga makurara musina protection makanga makushandisa nzira inoita kuti munhu anga ane mimba handiti makohwa. Saka munhu akaita mimba ima muchirara mese musina protection zvingashamisa.
hazvishamise kana muridzi tichizvinzwisisa, asi kana muridzi ndisingazinzwisise zvinotoita makwesheni mark. Makwesheni mark anogona kuvepo, makwesheni mark anogona kuvepo, asi tiri kutaura pamethod inopa munhu mimba ndekurara naye usina protection. Tiri kuwirirana here? Kana makatomborara for 5 months musina protection, ndanga ndichiti 5 months dzese dzekumashure dzakadanai dzishandisa protection. Musumwe chete iwoyo. First month ya November ndo pandakarara naye ndopata kondomu rakuti kahwanikapo. Rakakuti rakahwani almost takarara kufunga rakaita 2. Mimba haina isikorerwa. But inini nekuziya kwangu semurume ndinonyatsoziva kuti handina kuisa uno hwangu mukati. Munhu ukataura nedare usatsamwise dare mukutaura kwemashoko. Tati isusu tiri kubvuma here kuti wakamborara nemwana womunhu pasina protection? Izvozvo ndozvinoita kuti munhu aite mimba. Handiti munhu ave nemimba zvichida muchitamba uchitaura kuti hati kungotamba, because anenge achitamba munhu mumwe chete pavanhu 2. Handiti iwewe unotaurira dare zvemimba yazowanikwa vanhu vachidhingiringa, because kana once wamborara nemunhu usina protection, kana munhu akanzi ane mimba izvozvo hazvirambike, hazvishamise. Handiti zvekuti waisa urume pai nekudini basa rautaura ndoratachembera naro kuchembera kwawakuona kudai ingoma iyoyo. Saka patinenge tiri munyaya dzacho idzodzo, pane munhu here angatiudza kuti anozogona kuzvikondorora kuti ndazodai ndikazoita sei. Hatidi kutaura tachidi tichidaro. Iwewe dambudziko rako nderekuti mukadzi anogona kunge akanoita mimba kubva South Africa here. Ndopatiri kuda ndokuti chauri kuramba apa imimba, asi munhu waidanana naye uchirara naye nemaprotect ndobva wazotanga kurara naye usina maprotectors kaviri. Handiti muhondo yako yawakuramba apa iwe ndoda kuti udze dare kuti inini pandakupesana nako ndepapa. Handiti tiri kutaura nyaya yekuenda kwemunhu kuSouth Africa kwaakaenda muna October kwauri wakaenda muna December. Handiti ndizvo iye ari kuti ndakaenda muna October iwo kuti akaenda muna December. Inini I think akaenda first week ya December. Because waigona kunge uchishandisa pfungwa zvake kuzvinetsa. Munoshanda mashoko nepfungwa dzemunhu kuti ari kudei munyaya yake. Handiti haisi nyaya yekuti munhu akaenda muna October passport yake iri kutaurwa hatidi kuivhura. Muna December macho imomo iwe wakazodzoka rini? Saka kurova tinenge ichitaura kuti akabuda musi wa31 December akadzoka musi wa 24 December. Handito zvanenge ichirekodha passport. Unoda here kuti tizvione? Iwewe nomurewe iwe wakapedzera kurara naye mwedzi upi? Should be November. November akanga asipo. Aiwa kulisai passport yake. Passport ndiritaura kuti munhu akabuda rini munyika akazodzoka rini munyika. Ivhure payakadhirwa uratidze iye ratidza iye kuzodzoka kwake apa panenge ndakashoma muna December January. Lakini ndasema kuzodzoka
saka toda kungovhunza chete kuti wazviona here. Saka toda iwewe nyaya yako paiwe konseni yemwana uyu. Handingatotaura ndeyekuti mazuva ano kune kuonekwa kunoita kunzi mwana ndewako, ndo ungatobudisa chokwadi chese pane zvatiri kutaura. Saka iwewe une doubt? 100% doubt. So my last question, wamada kutaura wakapedzisira kurara naye rini? Pepa yamaratidzwa yepasipoti iri kutudii kuzvikuwana inoti yakadzindwa musi wa 24/10/31. Ye 10 mwedzi 31 days. So 31 October 2024 handiti ndizvo ndobva adzoka musi wa 2023 ndopakatindwa passport wakudzoka ukazosvika kuno kumusi wa 24 December. Saka uyo ari kuziva November waakalingirirwa right ende pana November pa iwe out of due to passport handiti ari kudhauta nhau yemimba ndorizini yake anayo. Muchidanana akambowana here umwe musi une mamessages mufoni kana kukuwana unomwe mukomana zvakamira sei? Nemakore mangana? 21. Waizviziva here kuti kurara nemukomana mangwana munogadzika baba parukuku apa vachinzwa zvinhu zvawaifunga kuti tiri kuzviita private? muswatona watakatanga vachisina protection akatondisira meseji nayo musi wa 8 October achinditi mama muinhafta inoenda kuvigira pazvinhu zvekubasa endakamuka kumuriwa ashandi. Iwe wakazoita sei? Wakati ndoda kuona kuti anoita sei ndikasaamwa. Munhu saka wazvibvuma kuti munhu urikundo zvatoa kwanzi ndakuda DNA test nzira dzamazuva ano dzinozomupa kuti abvume kuti zvichida mimba ndeyavo. Isusu sedare chatingaite kuti tisatambise nguva yedare ndechekumubvunza mukadzi uri kumuda here? Hausula mukadzi. Saka wakarara nechipoko chake chemuna November iye achizwa musi wa 8 nekuti iwe chako chausiri kuda mukadzi. Kwete kuda kwamba asi mukurarama kwedu kwatinoita sekuti tiri muchegutu chegutu inzvimbo diki. Ine mumwe munhu akandiudza ine achinditi iwewe une musikana wakuti une musikana wako wakusouth Africa arikuti ndine nhumbu zvava kuti iwo ane nhumbu arikuti ane nhumbu yeumwe mutesi wako ndopadakatanga mapurisa tadaro ndomba ndamubvunza uyu musikana ari South Africa ndakamuti konaiwe mwanonzi munge ndiani zvafamba sei zvikufamba sei ena ndakataura munhu akandiudza
but moment iyoyo uyo akabva texta mumwe munhu wandaitotaura naye akandoganya iwe akutanga kumutuka inini ndopa ndakabva ndadzoka bheke mana muchikusaka iwo wazviziva sei kuti ndaudzwa nyaya nemunhu uyu haana kundipindura zvakajeka ndopa ndakambonoka ndatsamwa ndozvakaita ndisazotaure naye kusouth africa ndo zvakaitika zvakaitika ndezvekudai anzizvo zvakaitika here mumabhuku tsanangura pane musikana waaifumba pafundo musikana iyeye anoziva mukomana wakambodana naye kumashure saka uyu pane paakamboposta pafacebook musikana iye akashorwa nepicha yemukomfundo saka uyu paipimba musikana iye musikana yakabvatumira uyu zvokunotipimba sei iwe wachidanana nauyu uyu ndopakabvatura pandoti handidanani naye ndichi musikana uyu bati akanotoda naye kutogwaisa because anodana nefrench namo achive mukomana wakakandangana naye pane atetere wemusikana ndikuvanzwa here vana vedu zvavanoita akambokuudza here kuti ndine mukomana wangu akanditaura manga uri mwedzi waSeptemba auya ndatomutaura naye muzukuru eleni ko mbotudziwa mukomana wako usisu kuda kuzokupemberera akati ndinaye mukomana wangu anonzitana ndikati pakaneka ko muchazouya kuti tizozivana zvarini akati iye akatida tizoenda kupamai vangu kuharare ndikati pakanaka akatonditi govose zvikanaka kupasa kuharare kuti tichakufonerai toya tozoenda nemi kwamai vake tonovaona kuti handingaendendeka ndikati pakanaka saka ndauya kunoinine Septemba kupera kumwedzi ndobva ndati ko eleni ndoda kuti tigoona mukomana wangu zvisina handina kuziva kuti pane turi nenyaya dzanga dzatomboitika kumba mai vangu ndobva mai vake ndibva vandidedza akanditi ambuya ndoda kuti mwoyo kuno ndine nhauya ndine kundinetsa pano nemwana uyu ndikati ndee zvitokati ndakaenda tikanokuruka nyaya yakati mwana uyu ari kutavaza kuti ari kuya makuseni pano pamba mukomana ari kuya chimudhiropa panapa makuseni ndikati ko ndava yei ndobva ndakabvunza musikana ndizvo here musikana kadhiongo ndikati pakanaka sezvo mandisaura imi muchienda kubasa kwenyu pamweni nanotengesera ngatibudei tese tiende tinoona mukomana ndobva ndati iyo tifonera mukomana kazi ndikamufonera anogona kusauya mukomana wangu ndoti ndinomuziva mukomana wangu ndikati pakanaka isingatiendi kutaura zveshe takapinda mutaura muno patsima patagara tobva motikari yatanaka motikari yatanaka ini ndobva tasunga nemwana wangu kubva taenda pamotikari yatanaka ndobva tangosvika tisamigwa kutankwasi ndopakatuna eleni ava ndiyanzvanzara ndambu yangu andidoko vamufutisa zvikandiwombaa vatankwazisa makadii pakanaka ndikati atashundo tikuonei titaure tese zvikanzi pakanaka ndikati kungakuipe kwakanaka da kuti tingozivana zvikanzi saka totaurira kuku ndikati mene patingataura ngatipindei motikari tikapinda motikari yake tikagara motikari tikatotaura naye tikamubvunza nyaya tikati nai tanaka ko nyaya tiri kunzwa here kuti iwe uri kutora mwana manheru womudzvisa mangwanani pamba zvakanakawo here iri hanzvadzi yako nonzwawo sei zvikanzi hazvina kunaka ndokumbira kuti iruregere ungatasibatika uri kutodherera vabereki ndini murongo takatotaura iwo iva ndakasima mangwana tichazosangana nezvamuri kuita izvi budai zvinhu pachena akabata agogo tichagadzisa ndichazoya kumba kwenyu tikabata tichiwo phone number yako tifonera tizotaura tinge tikuonesa tidyese nyaya tanaka akatipa phone number yake iye akati ndichazouya kumba kwenyu tikabata unongouya kuna London ndokwatiri akati ndichauya tanaka haana kuuya tiiva kutaura nyaya iyo tiri motikari mukati wakatizisa here kuti Ellen akumbirwa nasisi vake nekuti vari kurwara vari kuSouth Africa vari kufanira kuti vazonobatsirwa mwana saka vari kukumbira kuti Ellen auye zvikanzi ndikuzviziva akandiudza ngati pakanaka kana akakutaurira saka musikana wako here zvikanzi musikana wangu hatinotofambidzana tinotodanana ndikati pakanaka asi itei kuti tiri tizivane vazodaro mwana ndopaakazoenda hake kuSouth Africa nyaya yekuenda kuSouth Africa anga titoiziva kuti Ellen akuenda kuSouth Africa anga akutaurirana vaviri ava Ellen akabva aenda kuSouth Africa ndopakasara pozobuda kutozonzi mwana uyu kuenda kwaita ari kuti asundwa zvakanaka anenge ane pamuviri ndopana kuti ndichemwoyo zvangu ndikati handiwo nyaya yataitaura iya azodzoka mwana ndopatakazoenda naye mukomana uyu right yaita kuti tifambe nematapu musikana uyu 21 years ndodzakutaurira panapa maybe pazvanga zvichiitika ari mu20 years baba namai vake avo baba varapo namai vacho
mimba yekuda uyo achitorwa achienda kurara kumukomana wodzorwa kusina ndiani? imba yangu. Unoona dare racho panomira musha, panomira musha, panomira musha. Kuti hatireverere zvedu kuti hazvina kumira mushe toti uyu ari right, kwete. Usatomira kwazvona mushe ndikoko kokuti musikana anotorwa shuwa kubuda mumba mavo onorara kumba kwomukomana achidzorwa kuseri, achitorwa achiendwa naye achidzorwa kuseri. Zvinhu zvakadaro so zvine zvisina kumira zvakadii zvakanaka. Nhasi unoava kunzi akudhautwa nemunhu wakanga achironga naye vachiita zvinhu zvavo vari voga. Tisingazivi kuti ivo vana vedu ava vanenge vachizvifunga here zvinhu. Vanozotongoona kuipa kwechumi chapeiti ndokwava kutanga kukanuka nekuziva kuti vakomana ndo zvazvinoita nai. Saka nhau yemimba yaNovhemba nemimba yaOktobha ndo nyaya dzepamunhwana. Muri kufungire yambo kuti mbuya zviya muri kuinzwa nyaya yakutaurwa zvakanaka yekuti mimba yaanoziva iye kana iri yake ndeyaNovhemba, uyo ari kuSouth Africa, uyo muna Oktobha muno musi wa 8 ndizvo ndo pamaita zvematesta enyaya. Ko iwewe pachezvako waizviziva here kuti zvauri kuita izvozvo izvo mangwana zvinokusiya pana taisirewo? Muri kubva kuchikoro nezuro uno ma20 years muri kuchikoro nezuro tine nhau yakaipisisa yechirwere. Handiti wakambozvifunga here kuzvisa mupfungwa dzako kuti ndisati ndarara nemurume uyu pasina protection zvinofanira kuonekwa kuti tiri right here tese? Handitoko zvinhu zvatona zvese hapana chakanaka chaiitika ipapo, hapana chakambonaka chaiitika ipapo. Zvinotosiririsa nditosho zvinhu zvakadii zvakadaro. So ameno makurukota. I'm worried about the independence and freedom yemwana ane 20 years anoenda kunorara samwe achidzoka pamba. Maizvibvumira baba? Ndifunga ini zvaita ndikubasa ndoti ndinoita 1 week night 1 week day. Saka pamwe pamwe zvaita ndaenda kubasa na6 months. Asi iwe unozviita enda kwamba unorara mwana tanaka. Amai vacho variko here kumaona mwana achikura? Ndimi maenge musingacheka kuti mwana ari mumba make zvakamira sei? Mazoona akuda aenda matana makatoro semubereki denda ake musoro inodakani. Inini sipero wetsagogo ndofunga ndine problem ndinayo kana aine BP. Zuva racho rasaurira mumba ndakatorore rangu ndakatoita BP yakatokurisa ndakaenda kuchipatara. Ndakarwadziwa ndizvambonara ndokuti handagona akazviita ndera akazvita ndine foni ndakatofonera mwana wagogo kuvaudza kuti mechera roda mwana endama usiku kumapasi 3 ndichivaudza ndichikwanisa nokuti handisi kuzochiitaitika. Mukomana waEreni aiuya pamba otomira pagedhi, mota yake inoenda ichidarika. dzimara munina wakanudza kuti ndiri mukomana waEreni. Kati musi wainotora ikomutora vaitora masikati onzi oenda zvezvikundi zvekamubereki. Ndakazosvika kubvunza mwana wangu ndiri mukomana unofamba kudzananhera kati musi wazvakaitika muna Oktobha handina kurara nokuti yanga iri first time yake kuzviita kusarira pamba. Zvakandirwadza kusvika pakuti handina mbuya ndakati vasina kufonera ikudziva vakatobva kuHarare ndakatoti uyai kuno kuti Ereni arara hana kurara mumba pese paine mufaniro makaidzwa pasi 6 to 7. Saka semunhu ane mota ndakatotsvaka mwana wangu hazvino zvaitiwa kana zvaitika. Saka musi zvakaitika muna Oktobha ndo pavakaita izvozvo vakazoita
chatiri kuda kutaura nezvacho ndezvekuona kuti mwana uyu wazishisekiwa here nemaparents because kana makanga maziva kuti mwana abuda arara kumukomana kuti adzoke pamba akadzoka sei mukona mibvunzo yatiri kubvunza toda kuona kuti iyemi mamusina kurasirira here mwana wacho mwana uyu arara asipo arara kumukomana imi kuya imi ndo mibvunzo yamune mibvunzo akawanda right muri kuti chii mwana ngaaende kumukomana ikwarara ikoko ngaaende ane nhungu here haana nhungu here ararwa ane protector here ararwa asina protector mwana ngaaende kumukomana kwarara handiti ndozvinoratidza kuti pane security iri kugaidha mwana kuti aoneswe kuti zvaari kuita zvakaipa instead muva maronga eJobek Jane Jobek Jane iyoyo manje muri kuizwa zvairi kunobuditsa azofonerwa nhingi azotaura kuti uda kutora mukadzi ye atonhingira mimba yainayo yakazodai ko mimba iyoyo ine 3 months dzakanga dzisati dzatombokwana dzatitaura nezvadzo yakanga yazivikanwa sei mimba yemusikana asina mbovhera akabereka ingaoneke here iti 3 months handiti makwa asi taziva manje kuti mwana uyu arara asipo pamba zvaitika ikoko zvii iye mwana aenda na1 kana kuti aenda na8 kuseni anonodzoka na8 o'clock manheru 7 o'clock manheru 6 o'clock manheru aine mukomana isiri hanzvadzi yake kana ivo hanzvadzi chaiyo mazuva ano hatitenderi hanzvadzi kuti vagarisana nebhudhi nasisa apa for such a long time no anything can happening vana vamazuva ano nenguva yatiri zvinhu zvese zvakungoitika handiti makwa mwana uyu aenda kumukomana wake arara ikoko mupamombe nhau yatiri kubvunza sei mazonomutora momwakomodheta mumba mwana arara kumukomana amai bp haingatadzi kuurayai mukapota muchirarama mararamiro akadaro ezvino bp hamuchaita manje yakadarika yamakamboita handiti makwa because chunuka imboenda kuroyerwa pachinyiro handiti mazvo kwete zvokumboti zvino yatora 1 zvanazai yasiya mamwe 9 zvinapa munoona yadya ose 9 iwa ndofunga kadzidzi uyu mukomana uyu anovirima unosvika pamusoro pevaredzi ugotorako mwana wevaredzi kuenda naye iwewe dai uri baba wevana ukazofarirezvo zvawaita mwana wevaredzi azvibudi ndaitombomuudzawo waudzawo kupurayira uyu ko iwewe wakanga wazvinai ini ndai ndinonhu anogara mutibasa rubatika mandiri aitochema kuti hauna watenjeneni waudi kundiona saka ndinokuona ndabva basa toona kamungoona nawodzokera kakumba kwei kusvikira waronga nzira dzokuroora saka iwowo yazokutora waenda naye unorara naye kwakunodhura makondomu panga munoda muchiita zvese zvese nemwana wevanza wakaubvisa pfuma mambo wangu iwe unofodariazvifarire uyu mwana wevanzika ane vabereki vakamubereka vanotarisirawo zvakanaka pamwana wavo iwako yauchingosikotora kuchapira mwana wevanzi uchienda naye saka unofa kuti sinokusekerera muno kuti waita zvakanaka ende wako yautodini yautoti handimude unototaura kuti handimude idhameji yakakura mama ndinofunga kuti muchawedzera haungatauri kuti handimude wauya uchitora mwana wadzichimuchapura iye zvino uchakuda achadiwa nani uri wanga uchirara naye mambo wangu aunodukamazaiwakomva ufelengara pamberi pamamugundimude padai iwewe pamberi paatezvara kuti ndaite kutisa kondo ndikazodai mwana wevaridzi wausakumbira iwewe hausi mukomana 1 kutanga uye kwauri achiti ndione mimba kana kutaura chakara chese inzwai vatongi vakatikana asika ngatiendei muoma pekuti mwana wedu aenda hatisi kunyeya tatoziva kuti mwana wedu arara kumukomana waita kunomwakomote kureva kuti mai kana taakutaura vaiziva zvinhu zvavo
kana kuti vainyanya kudisisa uyo mukomana mumwoyo mavo kuti kana mwana wangu awanawo mukomana wake hapana chakaipa but vamuda vabva vadarikidza kumuda kwainge angobatwa kunzi mwana arara asiri mumba chisoro changu kutoda pachiri hatifanira kuperekedzera chinhu chakaipa ndisu tinofanirwa kuisa mutemo nokukondora mwana wedu handiti pakanoipa ndipapo pekuti mwana wavaziva kuti arara kumukomana avo vakutotambisa maresources ekutouya kuzenge kutaura zvinhu zvatona dembetembe handiti mafona vachipa maluporo zekumunhu iwo mwana araramba kwako achiri achiti matsimba manyoro mwana uyu haadzokere mumusha meizvozvo ndizvo zvatoziva kwete kuti mwana ambonoravidza zvimwe zvinhu uko tozochinomuti isu mazuva asvika paasvika apa nhasi taakuti akabhonorarako akazodaidai dare rechivanhu haridi zvinhu zvakadaro handiti makwa nyaya painonotorwa ichiitwa kunge marara sematorero andinoita munozviziva handitore nyaya dzakadai siriasi kaini handiti makwa because dzine mubereki mukati anove ndiye angadai achichema pamberi pangu kuti mwana akarara asipo pamba arara kumukomana ndadzorera mwana uyu mukomana uti akurara handiti makwa dare robva rati hakuna zvinhu zvakadaro zvino ava apapapa kana radai dare mumaso mangu rinenge rakumhanyira kumahumbu movha kwandiri rinenge rakumhanyira kumahumbu handiti makwa pane kweseni yemachoro mwana wavo akangodarika chete iyo ukazodarika chitumba chimwe chete mwana iye ndo misana yamusingaperi vana mai ndizvozvo ndo misana yatikuvazidzimba vanozviziva here kuti kungaituti vanhu taita kunonzi matyorwa chato munozviziva hanzi munozviziva ichinonzi matyorwa vanonzi matyorwa zvino mukwasha uyo wamaipa mwana uya kana kuti wamaisekerera achiita mahumbwe nemwana ndiye ari kutaura muno muchinzwa kuti ini nhangu zvemimba iyi akufunga zvichida kuti pandiri kutopiwawo saka kuva kuti mukomana wese anyeka kamwana uyu anongosiyiwa achiita madiro nemwana kandiraiwa zvisiri izvozvo handiti makwa auya nani kumwana ndiani wao auya nani iye auya nani isikati amukomana mukomana ndiwaruse tivanzi ngokuti vanozvikudii nenyaya yemukomana ulishamari ulishi urikuona sei panyaya isaba yako ini zvakutaura zvangu ndatimukuona sei pamusoro penyaya yemadzwiro ako nyaya iyi urikuiona sei inini yangu pamusoro mama maonera ndikuita pane kutauta kuita kanaka masaya achida anoti kana zvazvichiita maonero anoita mazuva ano tichiona kuti zveshuwa mwana ari ana mainindwa so isusu manje vana pamo nyaya kana yakadai ngatiendei pekuti hongu mutemo hatitenderi mudunhu vanhu vakadaro vekuti tingangotora zvinhu dembetembe nevana vevanhu ndochekutanga hatigone kusiya nyika yakadaro but hatigone kuvaka misha isipo ndo chimwe chinhu chakakosha kutotanga honde kumutora kumutereka kuti enda uchitaurwa zvinhu zvakadaro pameso pevabereki vako ivo vabereki vachipupura mudare kuti hapana kundiitira zvakanaka hapana kundiitira zvakanaka handiti makwa mwana anochengetedzwa nemubereki wake makore avo awana
Zvaizvozvo zvokutonzwa ndaita sex nemukomana zvinotodadisa mazuva ano, but yakanga iri ngozi mazuva atakura kuti munhu anonzi arara nemunhu asina kuogwa. Chimanda chinobvepi? Pasina chimanda. Handiti makosa. Saka ndonyaya dzationa manje ka dzinenge dzakuti dzikauya kumatare isiri kuchemera maputiro enyu imi kuti aiwa iwe shamari iwe ndiwo watabata unofanira kubvisa maputiro evanhu. Handiti makosa. Maputiro evanhu ndorama kuti damage nazo. Handiti makosa. Zvekuti mwana aberekwa manje akuda kuonekwa kuti mwana ndewani angochengetwa nariko mimba yake. Kungoziva kwakaita mwana wangu kweimhosva, kuziva kwakaita neiwo mwana wangu isina kukuvhurira imhosva. Changamira ndemejirori panobva mari ekuzotirako handitati haana basa nemunhu mwana hamuchengeterwe kuti asati aza kuwa saka gamenji rekuti akagara nemwana wokoisi ipo panopinda nyaya dzese ndobadzidzisa kuti asvibisa kamimurei angafamba achitora vana achimuita mwana womuridzi kwakutotonogara. Aiwa ndiri kukuratidzai mupamombe kuti mwana wemuridzi, muridzi upi? Mwana haana mubereki upi? Aiwa mavadzidzisa ngezi vadzidza haana mubereki upi? Ezvinowe murume panenge ari kubaswa ndikasiya mudzimai pamba pangu, handiti ndiri kusiya kuti pamba pangu kana ndisipo mai varipo. Handiti mapawa mai wandiitira zvinhu zvakadai vakaripotere kuna baba kuti baba iwo baba ndoda kuruziva handisi kuda kuvapa damage risina basa ndoda kuvabuditsa munhu asina chinhu. Makavaudza here baba kuti mwana uyu arara asipo pambawo? Baba vakatora action yei? Baba vakatora action yekuti chii? Handingaudzwe nyaya yakadaro mani pamusha mani kuti mwana arara asipo pamba uyu totarisana uyu akagara apo manje nhasi unoona baba parukukwa. Nyaya yakadai sinogarirwa parukukwe kai ingadai yakachinotora hanzvadzi kana kuti ndisisi here ndembuya here makanovadedza mbuya uyai kuno iwe upinde mumba mangu iwe unobvira ipapo pauri mwana ndikachitwa so kuitira mangwana atida zvangu handida baba vakaudzwa here nyaya iyi namai vatitaurire? Pana chandotomuziva ndatomboudzwa kare. Muri kuzviziva manje nhasi kuti ndo nyaya iri pamwana? Ndakatakazoziva musi wa4 January pandakatumwa ndobva nanzadzi yangu kuenda naye musikana wekukomana. Mazuva achiverenga mazuva acho kunzi ndakaenda kangani ka2 achibuda mumba because kekutanga kachona kakatozikanwa kuti mwana ari kutobuda mumba achienda kumurume achizotorwa achidzoka mangwana atokurwa achidhingirina achidzoka. Imi muripo mai vasingaripote kwamuri dzokerai kumusha nenyaya yenyu. Handitika mozodzoka pano after 2 weeks ndozoona kuti ndezvipi zvandinofanira kuita munyaya ezvino handikwanisi kupa mutongo wenyaya yakadai, handikwanisi. Sei ndisingakwanise ndikaupa nhasi mutongo wenyaya iyi ndinosorwa nenyika. Nditi mapawa ndinosorwa nenyika. Saka inoda titange tese tadzikama munyaya yachona. Ndinoda kuti kana muti uya kudai ndoona kuti munhu akatadzirwa akaratidza kuti zvaitika izvi hazvingaitike kana ndiripo. Mwana uyu kana dai yanga iri nherera akasara nambuya varapwa kana kuti nasisi muri sisi nasisi handiti ndoti asisi vakangotora kuti hamuramu vanga vachita mai vabereka mu 9 months mwana wangu unorara kumukomana shuwa wodzoka ndomwakomodheta pamba baba handichavataurira hakuna kwatiri kuenda. I'm sorry baba, nyangwe dai makanga mazoudzwa nyaya iyoyo pamakaiudzwa too late handiti makatora action handiti musi wamungadai makataurwa nyangwe dai makanga muri kupi you were there to declare kuti mwana iyeye pamba ipapo handidi kumuona ngaadzoke kwarara.
handiti ndizvo azvokusarira mumba ndotozinzira muno mazvidzwira muno ndo zvakaitika. Dai mamuri ini mutongi munotonga sei nyaya yakadaro? How do you feel? Vamurangano ndatopedza nyaya ngaidzoka after 2 weeks mudare taseredzera dhingi tozonyatsa kuona kuti tobatsirana sei nawo. Tapera sei. Haina kundimirira zvakanaka, hana yangu kutori tiri kuova. Chekutanga mwana wedu ngaazvirespecte ega, handiti? Why feelings to be rejected? Mwana kanaka sewo kudai. Hakuna zvinhu zvakadai. Ndizvizive zvinhu zvakadai.